what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. Nasi tine mwana komana wekwamanyumwa uyo watati aiwaka regai tigare nemi pasi musiyewo nhoroondo yenyu kubva pamakaberekwa chichiri chikomana chichimhanya apo neapapo uyo zvakare kana chaifudza mombe misikanzwa yachaita panguva iyoyo uyewo zvakare chakanyanyokosha chakaita kuti mwanakomana asiye amai nababa ati aiwa, for me I am going to sacrifice my youthful life to go and train and liberate Zimbabwe. Chakava motivata chi iyo ndo nyaya yaita kuti tuye pano. Tunamba tichikupai zvirongwa izvi chamunokwanisa kungoita chete endai pa Zim News Beat TV menda kuma videos akanzi The Forgotten Veterans. Ipapo pane vakomana nevasikana vari kutaurawo mafambiro avakaita. Iye zvino izvi regai tinzwe kubva kune mwana wakwamanyumwa kuti nhoroondo yeupenyu hwake yakamira sei. Baba makadi zvino? Aiwa makasimba Vatafumani. Hanzi Vatafumani inini here baba. Aiwa mabhazi. Hadziyo aona bhazi. Ndatika vapa ngomunhu anenge aine zidumbu kati mudhara. Haditika aiwa ndinofara naro zuva. Aiwa riri kupisa asi kuri kunaya gore rino iri. Handiti tinoimba kuchaita goyo rakanaka. Handitika aiwa tinotenda Mwari. Sekunzwa kwamaita ndichitanga program chinhu chandisumudza tati aiwa chiri chinotanga runyere kupe pane rimwe gamba rehondo rinonzi pane rimwe madi kuenda kundasi kunotaura naro ndoza makazoda ndetasi ndakutsvagai kuti aiwa baba regai timbotora kamukana titese tigare pasi titaure nemi. Aiwa tinotenda nokusvika kwenyu. Tinotenda nekuchigamuchira. Toda kudzokera kumashure kutanga ndikuona ndibvudza chena mukomana wadoda ndiri kutaura naye anonzi ani ende akazvarirwa kupi? Aiwa tinotenda Vatafumani inini ndakazvarirwa kuBonda Hospital. Okay. Gore rari kuita muna 17 September 1958. Ndiri mwana wechitorofu mumhuri yababa namai. Ndazvarwa ndakakurira kuHonde Valley. Tikadzidza kuSt Peters kuita kutakaita primary. Honde Valley tatiri kune rwizi runonzi Honde River. Ndo rwizi rwakaganura katiri kudi kwedu kutaigara rakaganura Zimbabwe. Nguva yacho yaizi Rhodesia neMozambique. Saka nguva yakutamba taenda kotuhina kusambira kuna Honde. Nguva yachirimo tichifara nevamwe mombe taifudza. Ndakadzidza primary va 1965 paSt Peters Mandeya. Ndikapedza 1971. Ndapedza kudaro ndakaita rombo rokuona nzvimbo kuenda kuSt Augustine's kutanga form 1. Ndakadzidza paSt Augustine's apo ndakatanga form 1 mukoma wangu mumhuri Petros anga form 5 form 6. Saka ndakasvika ndikaona munhu akambondichengeta kundidzidzisa kuti upenyu unoita sei pabhodhi. Wakazoti aenda akandisiya ndiri kutariswa naye Willard Duri ayo Comrade Zororo. Wanga wari shamwari neshamwari saka Comrade Zororo ndiye akazoza unosara uchitarisa munin'ina wangu. Wakazoenda Comrade Zororo tikangosara tiri kudzidza. Ende apo tatiri kudzidza form 4
takatanga form 3 takatanga kudzidza bhuku raisi Cry the Beloved Country rakanyorwa naAlan Paton. Taidzidziswa ticharangarira kuna maticha mairi aidzidzisa chirungu kwakuna TK Tsodzo vakanyora Pafunge, kozoita Nawa Chigwedere akazomboita not former minister aripo aripo asi mudhara aripo akambozomboita ambassador of Canada or somewhere right. Saka muri kudzidza literature muri kuona zviri kuitika kune dzimwe nyika, mutoona kuti zvinhu zviri kuitikawo munyika yenu. Ende mazuva atiri kuda form 3 I remember yanga iri nguva yemahipi taipera kugura mauniform maako and what have you. Saka ndicharangarira masoja anga kutanga kufamba kwaHonde kuyako. Ticharangarira dzimwe nguva ndasongana naye ndakagura hembe maako wakatiwo ko ana chii chori kuita kune magandanga tasati yaona mazuva acho. Vakatibvunza mibvunzo but hapana zvavakaitawo kutirova. Takazoti form 4 ndicharangarira holiday yemuna August. Makomrades anga akufamba kunzvimbo zvedu. Ticharangarira na Comrade Tenson Mbada, vana Mao, Comrade Mao, ndio anga vari vakuru vacho vaifamba. Isi takati chiriwo vakomana vadiki, saka taizoti maholiday muyamu taiendawo mukana wekuenda kumabhesi. Kongozwa izvo vanenge varikutaura kuti chii chiri kuti wawe musango, nyika yedu yakapambwa and whatever it is. Ende apo taizodzoka kuchikoro unenge wangotaurirawo vamwe takasongana nemaComrades. Ndipo taidzidza naProfessor Fukwa, takasangana muform 1 tiri kukura tese, tikashamwaridzana. Iye aibva kuChipinge ndaibva kuHonde Valley, tikashamwaridzana. Saka ndaisongotanga kutaura kuti takasongana nemaComrades. Tazoti tiri muform 4 imomo takatombofunga zvekuda kuenda kuHondo. Asi takazoti ngatizoende tapasa tapedza form 4 because Hondo inoda vanhu vakafunda. Tatanyora maform 4 edu tataita rombo rakanaka rekupasa. Tadzoka tamuform 5 tiriudzidza. Holiday yemuna August tiri muform 5 ipapo takadzika kumusha. Saka chirimo chese kuHonde Valley vanhu vaizoita mabiko emaguta aya anonzi harvest celebrations. Paumba pedu pabikwa doro. Village ibva yauya vanhu vari kutandara ipapo, but mazuva acho kwaane curfew. Ende curfew mombe dzaivhurwa na12 na4 dzinofanira kunga dzadzoka mudanga. Ende vanhu taizi 6 o'clock dzakwana munhu wese anofanira kunga amumba. Saka sepamba pane doro vanhu vakazononoka kuwanoza kana vamwira nguva. Saka vanhu tavadzinga tazosara nababa manje taakugeza because baba nengoma taakugeza makumbo kuti tizopinde mumba. Pakasvika masoja 7 varungu vanga vakareba itati chiro adiki vanga vakareba meno takarova. Inini nababa vakambofenda. Mai aringoridza mhere kuti mukwadzira murume wangu mwana wangu. Ndakaita 3 days ndisikaoni ba. Ndakazotanga kuona zuva rechitatu rakodoka. Madziso ese anga akazvimba and whatever it is. Chikonzero changa chiri chekunzi. Chikonzero chokuti hamusati mapinda mumba 6 dzasokwana and whatever it is. Ende vakapinda mumba vakapera kutarisa zvinhu vakatotora mari imwe yanga yari kuchengetwa namai. Tikangosara ipapo takangoti angarara nababa. Mai akutoti madini kuryisa nawo izvo munoti muri munhu weboxen. Kazi wanga wane pfuti. Saka inapo ndakadzoka kuchikoro 3rd term na 76. Ndakangosvika ndikanyora tsamba kuna mukoma. Pana mukoma wangu wainzi Simon aibhadhara school fees. Ndikati mukoma 10 mini musasabhadhara school fees ba. Inini ndakuenda kuHondo. Saka takaenda tiripo 5. Kunoti Charles Fukwa, Patrick Mushowe, Augustine Ngwarara aishingira Wiri Mai, na Wiri Mutanhaurwa,
tiri 5 takadarizve. Munhu akatibatsira kuti tidinimwe ndiwo achigwedera akati endai muone Watsvarai kwaMuchena village iri kudhuze neSt Augustines. Watsvarai ndiwo anozomupangidza kuti munozofamba sei and whatever it is. And musoro wacho takaenda musoro wa 18 September was my birthday. Saka musoro wa 17 wacho takaenda kune bhawa rimwe riri kudhuze nekuPenaronga kuChingwe. Takaenda tikatenga mhamba yedu, hatina kurara mumadhomu ba takaenda korara kuna vasenzi vamwe vaisenza pamission school St Augustines vari panozwa ushamba. Takaenda korara ikweyo tine pfungwa dzekuti 3 am tichaona kunga takumuka takuenda kwaMuchena. Takarara tumwa mhamba yedu ndichirutondera tairidza record imwe yano Woman No Cry. Tavakomana so kuti takomana takuenda kuhondo zvemadzimai izvi hazvina basa. Saka takamuka na3 tikasvika hadi kwaitora about an hour kusvika kuona Watsvarai wacho. Tikasvika kwawasvikira kuma4 tafamba nawo uyo kune mapuranga emikozi anga ari kusaidhi rekwana Muchena kuya Penaronga inenge yakumasure. Takwira nomapuranga muya uyo tatsviswa pabhodha naWatsvarai about munohamafamba so and whatever it is. Tadzikana tirudzikana tabva tasangana nepovho yekuMozambique. Povho yekuMozambique ibva yatitambira murudei tikati tiri kuwana Zimbabwe tiri kuenda kuhondo kojoina ZANU. Saka vatitambira vataendesa nekembi imwe makamarada yanga iri kudhuze neubhodha ikweyo. Hatine tafamba about 4 kilometers kubva mubhodha. Tadzika zvasvika ipapo takagarapo almost 3 days. And pakatosvikawo pana vamwe vanga vauyawo, then tiri ipapo pana vamwe vaisvikawo futi. Tazosumuka ipapo after 3 days taenda kuVilla de Manica. PaVilla de Manica takagarapo about a week or so. Tatanga tatakurawo hembe dzatatatakura kuti tizoshaya zvopfeka. But tiri paVilla de Manica ipapo vamwe comrades anga akodhara akati no hembe dzomauya nadzo siyai panapa because muchaenda kopiwa dzimwe. Tikasiya tikaenda tangopfeka idzo tatakapfeka. Tasumuka taenda kuDoroi. Tasvika paDoroi unotanga kuona mhomho yevanhu varipo. Utanga kuona vamwe vaunoziva, vamwe vakanga vabva kuSt Augustines takaona varipo and whatever it is. Kwautanga upenyu hwehondo, kutanga kuziva kugara musango. Obviously unenge uri kufunga upenyu hwekuchikoro ungati akomanemi. Asi izvo takafambira takutanga kudzidziswa. Tagara paDhondo for about 6 or 5 months thereabout, because takaenda muna September. Saka tava tasuzwa kuti takuenda kutraining kuTanzania. Tatiri kuBeira time yatatiripo tirumirira kuti ngarava dzacho dzizouye dzinotitakura kuenda kuTanzania. Hatimboendai paDoroi. Upenyu hwepabase camp hwanga hwakamira sei? Upenyu hwepabase camp mazuva ekutanga unenge uri kunakidza excitement yekuti ndasvika zvino kuzobatsirana navamwe varwi. Right, tiri kuita morari timukati tamaexercise but pakazotanga kuita chirwere chenzara chokutanga dzimwe nguva taushaya zvekudya. Then kozoita urwere wainetsa, mishonga inenge iri mishoma. Paita zvayematekenya. Pane zvinhu zvinofumba because zvimwe nguva unenge usisina bhutsu ba and whatever it is. Zvaifumba mumakumbo. Then kunoita nhawe yekuti kugeza dzimwe nguva kunoita kushoma musina sipo mhezi. Ende pakurara paya savanhu tairara pasi, dzimwe nguva taigadzira mibhedha yemapango iyo tinoisa mattress inenge uri uswa. Paizoita inda. Ende ndicharangarira inini
apo ndakatanga kuona inda pamwiri wangu ropa rakaitanga kushivering ya saka chaizonyanya kuzonetsa ini nawe kuti chikafu chine chiri chishoma ete urwere mozoona kwaizoita chikafu chemune murya mwana aizotadza kuita ngarutadza kufamba makumbo aneta and whatever it is but chaitisimbisa imorari kuimba kotine tiri kuita nekudzidziswa kuti ndio matambudziko yatinosangana nayo muhondo saka takaramba takangoshinga ende tirungoti hongu matambudziko yatinosangana nayo asi achapera katazodzoka kunyika kwedu saka ndakazoti mazita manzi rechimurenga zita rechimurenga enda tapinda apo tinongorongopinda rekumusha wabva wasiya ndaizi Max Shungu Max Shungu ndakaenda kuhondo ndine Shungu chaizvo ndiri kurangara roho kwako ndakandaitwa namasoja Smith ndikati then Max ndakaitora from Karl Marx because ndakaita kungoerengawo mabhuku ini apo ndandiri panzambi ndaiita mascience subjects but ndaiti kana ndamboneta kuerenga maequation ndaizombotora hangu amwe mabhuku ekuerenga tikataiwerengawo ana Karl Marx socialism ana Mao Zedong saka ndakati mira ndiziti ndozi Marx nini Shungu dzineso right saka taenda tiri paBeira tirikumira kuenda Tanzania taimukira kumanya ati toi ndo chinhu chaiitwa nguva yehondo kusimbisa kuti unomukira mangwanani pite ikarira fana kusvika paparade in a very short time space of time ukanonoka undorohwa because dzidzisa changa iri kuti hondo inokwanisa kungotanga anytime pane parade wapipo svika paparade munhu wese ngaasvike saka taimukira umhanya tiri paBeira paya but tiri kudzidziswa ndicharangarira comrade aitidzidzisa comrade top 10 nyakushaika wamupamhanga ndiye aitidzidzisa tiri paBeira pakapa tanga kuita dambudziko rewashandi pakatanga kuita vashandi vakati pamberi nevashandi tozozwa nhau iya yachinja saka kuTanzania hamuchaendi because pane vanhu vari kuda kupandukira musangano vashandi chichi pane vanhu vakatopera kubatwa vamwe but vane mazita amwe taisazongovaziva ba kuzongozwa kuzi pane vamwe venyu vabatwa vakauda kupandukira musangano saka tahatazi kuTanzania hamuchaendi tahatadzokako paDondo Dondo is coming towards Zimbabwe tiri kubva kuBeira kuuya in between Manika Villa de Manika and one paDondo takagara pakembe maKamarada I think for about, if I am not mistaken, 3-4 months tiripo tirikumira kuzi tizoenda training kuTete now paDondo apa inaya mazuva chaiyo pakaparona ende unozara kuMozambique mvura yakanga yatangawo nayo ticharangarira tiri kuenda minda yaraisi yetaenda kosakurira mvura iri umu and whatever it is takazoita mukana kuzochisumuka kubva paDondo takuenda kuTembwe for training takaenda tikakwira train paDondo takaita 4 days kuti tizosvika kuTete kuTete tisati tasvika kuTete ati pane chitima hameno chakamboita problem pakati apo kuti chii chatizozvi chii chachaitika ba takangoswera tiri kupiswa tiri mutrain umomo yakazomuka hayo tikazosvika ku nzara manje yanga yazotikwadza manje tasvika kuTete kuya takwakopiwa sadza nefishi unoziva fishi zvikangauda kuigawo nenzara mabhonzo ende whatever zvaitoita ngo makomisi aizotokwanisa kunge akuzotakurwa kuenda kuchipatara wadzipwa ngemabhonzo efishi tabva pa takasvikira kutaitrana kunozi kuMaroro base 2 takazotanga training yairwadza asi yaisimbisa futi but chaizonetsa ngokuti kanga uri murwere chero uri murwere unofanira kutrainwa and whatever it is right and ndakazomboita
Matekenya gumbo iri mabhonzo aya mairi parinei up wanga lachere aioneka acherwa ngematekenya but taingotraina zvakadaro varwere vaizi madhuendi munoitiswawo maexercise enyu and what have you. So ndakapedza training I think for 6 months through trainwa ndakazomboita also even some 3 weeks of misfortune apo ndaiti zuva karadoka handichaoni night blindness zuva rikarabuda handakona andanandeshumende I think kushaya chikafu chakakwana ende utete kwaipisa mvura kwakusina taenda kochera rwizi rwari ruri padhuze taenda kochera mvura dzimwe nguva kuti uone kumwa kusvika but taiunzirwa yedu mvura but inozoita shoma and whatever it is. In the training yacho dzimwe nguva taidzidziswa to encounter hardships saka even kana chikafu kachiripo mukwanisa mbochinyimwa right but zvisinei takapedza training but ndicharangarira mazuva andaisaona manheru tine umwe comrade aizi comrade Guramatunu comrade Guramatunu waibva kumusha kumwe nesu but riri rimwe village saka taizoti aibva tafunga purani yekuti izvo chikafu chiri chishoma isisu vanhu vaisaona but taenda kurya zuva richipo ataga then iwo zoenda kurya vakabva vazoti mira ndikutakure tiende kopiwa chikafu toti munhu asikaona hana kurya banguva yayo saka takamboita mazuva mairi matatu tiri kubudirira katapiwa chikafu chatoosaka maiti padhei muri kuona munopiwa chikafu manheru mutakurwa munopiwa futi chimwe torya naye manje futi manje ndati pane musore munhu aizi kamudyariwa comrade kamudyariwa mazhinji akatrainwa tete vanomuziva ndiye anga ari mukuru kudai kuti guzinya kukitchen akazoti adya munhu uyu saka pakati munhu adya asikaoni comrade Guramatunu akabva anidonhedza pasi kutiza manje ukaorowa ini ndasara pa ndioni ndikazongotakurwa usi unogara kukambani ani dhomu ripi handatakurwa nini saka ndanogara ndiri second 9 uye takazombosenza tese tapedza hondo right but tatraina kutete 6 months edu training yaisimbisa and mune makuziva matactics mune mapiwa orientation and whatever it is and ndakazotraina apart from ngodzidziswa futi ndakatrainwa kuoperata mamota maonekwa kune mota 60 kozoita mota 8 or 20 dash taizi ndizvo zvaatraina zvokuti maimwe mabhombo ekuti aizotibatsira kuattack the enemy and what have you right but hatisi tese vanhu vaizoti kana tangopedza training muhamazi makuenda kufront saka ndakazotombogara tiri kutete kwe tata kubase 1 ndo pakazomboita nguva takambobhombwa pane pakabhombwa nana Chimoyo varungu vakauya futi utete vakavabhomba tikamboita almost a week or 2 tisiri kumakembiba tatiza tiri musango tarikuita nga tada kukwira kuenda kuna Zambezi vari kuenda kuMarawi somewhere there saka takazoita mukana muna that was 78 munana August there about apo takazotorwa kuchienda kuChimoyo takudawo naro kuenda kopinda kufront the excitement was great izvo takatrainera zviya now going to experience the war tiri kutete kwacho kwaita macomrades vazhinji vanenge vari kuoperata vari kunana Mount Darwin yaizita right Chaminuka sector whatever it is waiuya mumakembi ikweyo taenda kupangidziswa macomrades vanenge vakwara muhondo and obviously zvinombokuvhundutsa kuti akomana kumwe ndikatazoenda ukakwara so but zvinokupawo futi hasha yekuti ndada kuenda kuti ndipedzerane nevanhu vakakwadza comrade wedu uyu and whatever it is saka tauya kuChimoyo tataga we just spend a night tiri paChimoyo uyo tataenda kumavhonde
bhesi ndiro bhesi rari riri kudhuze pana comrade une comrade anga ari wise comrade kufa takugadzirira kupindamo tapiwa futi dzedu zvese excitement is very high mora tiri pamavhonde ndipo takasumuka I think that must have been September, October. I can't remember but it was towards the rainy season. Tikatiri pamavhonde pane gomo rinozi Kambudzi. Vazhinji vakapindirana kwekwanoresiwa. Gomo rakaoma. Munokwira mijika, mukwira murukwira gomo iroro. It took us about almost 3 hours kusvika patop paro makuona manje Zimbabwean side, Mozambique yao masure and whatever it is. Ticharangara tasumuka kuma 3 kumasikati then kuma 6 there about kwakutanga kuda kodoka tapa border apa his first experience yekufamba some of these long journeys mune kasha nebhegi rine chikafu nefuti yako ende ndani nefuti imwe yaizipepeshwa kupepeshwa chifuti chine kadende kamwe so and whatever chaingorema futi chifuti cheche right but tafamba tasvika then tasvika paboda takafamba another almost 6 hours tadazozika timbozorore ndiyobva suzorora kutaita kuti umwe uri panapa umwe uri kumwe takatiri takawanda I think must have been kuma 40 there about inini ndiri kuenda kuoperate ndiri kuma Koni detachment taiti detachment mazaje area kuna Narusape mapurazi whatever it is unonga watotaurwa kuti ndikukwari kuenda komanda wako and whatever saka patakazorana panapa pakazoitika mistake because security munhu wesecurity anenge arifamba ari kumasure kumberi ari kuona kuti chii chakadini then kuzoita wemorari anenge ari kumasure uko asofamba ari kusimbisa vanhu endo saka pakamuka mwana indakasara ndakarara ndazomutswa ngezuva manje wamwana esoenda ndipo podakatanga inozi 7 days of wonder ipapo because ndakazomanaja kuzoconnecta nawamwe macomrades after 7 days. It's my first time to get into the front and now I find myself macomrades amwaenda indamuka manje ndakaita fortunate in sense yekuti Honde Valley area tikazorera kwachikomana sarupinda and what have you. I had a rough idea of the terrain because I got further down, you know, right? Saka tirutangu ndisati ndambonyanya kufamba ndautedza tsoka unozo apa nepafamba vanhu vakawanda unoona kuti ndiri ndasongana macomrades amwe ari kudzoka kuMozambique abva vandibvunza password because taigara tirikufamba nemapassword ndataura password kasi okay tasongana navamwe macomrades vanga nawo saka wati iwewe tidzoke newe kuMozambique so this is another 9 hours and ndirotaka kuimagina kufamba kuti taita takomana kudzoka here pfungwa dzangu dzakaramba saka because taifamba tiri dispersed and area kuyako wakune magod inozvati madonga and whatever it is. So I hatched a plan yekuti handizodzoka namacomrades takazi isi tiri kuenda kusvikira kuMandeya detachment saka isisi kuti aigara isisi kumusha izi Mandeya 2 but kune imwe Mandeya inozi Mandeya 1 iri kumanyika reserve kuside rekuna DC kuyako saka apo ndakazi Mandeya detachment ndangofunga kuti tiri kudzokako tiri kusvikira kuarea yekumusha kwedu saka ndati tiri kufamba ndakadzoka kuMozambique manje macomrades aya ndikati handida kuhanzvenga saka ndakasvika paya pane chimwe chidhonga so
anotarisa kumashure ndinoona kumberi munhu aenda wekumashure achiri kura ari kakakena ndakwira nedhonga riya ndandawana kusvika wese waenda right ndazoona kuti zvedu waenda aiwa ndofunga wakazoona kuti warasa comrade uyu hamene kuti aenda kupi saka ndakachisara manje ndakudzoka futi ndasangana neumwe because kuonde vari kwakwane makipi manje time acheyo ndasangana neumwe mudhara amene kuti anga ari kuita chikazi kunoku hakusina macomrades asi ndikandabvunza kuti kwaMandeya 2 hakuna here kazi ndizoziva but macomrades anenge akapera kubva nzvimbo ineyi saka ndakatanga kufamba Honde Valley yese yakuenda tikakuenda kuMandeya 2 kutanga vari kuenda kumaT states kuyakuya takadzika naHonde svika paHauna growth point ndiri kusaidi rekwaHonde uko ndikakwadoka ndairara ndingotora mashizha ndowaridza pasi ndotora amwe ndofuga so ndasvika the third day ndakasvika ndikawarara pamatongo epamushapedo dzimba dzese dzapwanyirwawo vanhu vanga vazopisirwawo kumakipi kuHauna but vabereka vana kupinda kumakipi vakauya kutaundi ndakasvika ndikarara ipapo kungorara mumba pasina dengama ndikatenderera kuenda ndakuenda kuT states ndazoti ndekazi kunokuwana esa ndaisangana nawo wanga umakipi asi hakusina macomrades vapo saka ndakudzoka futi manje kuuya kwaDC ndakuarea yekuti ndasiya Pungwe bridge rinoenda kuT states ndati kuripo area inonzi kwaKwambana futi yangu ndinayo makasha rangu ndinaro zvese chikafu chapera ndakurarama mango dzatanga kuita dzimwe dzakaita kutsvukuruka ndiri kudya and what zvinhu but makasvika pamusha musiyo muchiona pamusha padu makanzwa sei chii chakauya mupfungwa menyu kuti hasha dzine dziri kuuya but takata kutoziva kuti hakusina vanhu because apo tatiri kudoroi pakaita umwe vanhu vakazouyawo futi vaitaura kuti kumusha hakusina vamira kwapa dzimba dzakapiswa and vanhu vakaiswa makipi and inini ndicharangarira even apo ndakazoenda muna August apo takarohwa baba mukoma wababa nemunin'ina wake nemwana wababa mukuru wese vanga vaurawa ngemacomrades varatatu the very same day nenhau dzekutengesa idzedzo endodezvo but even baba wako kanga atengesa unenge urutofara kuti ngaarohwe ngaurawe that sort of thing saka takata kutoziva kuti hakusina vanhuma saka takazoti takuarea kunana Kwambana ndakaona mota yedhirivhari yanga iri kubva kwaMutare yechingwa ndaenda ndingafe nenzara nekedza ndakoimisa ndikaimisa ibva yamira ndati ndibva yapiwa dhazeni rechingwa katuni yemabhifi necrate yemadrinki tati isai takura changa ari paassistant takura muisa apa takawanda tichazonenda saka ndakamboita 2 days ndinogara pachivai todanana chikafu chombodya but I remember ndakazotosiya zvimwe zvinhu zvacho ndakuti handichanyeigara pano ndozosvika pakuzobatwa ndiri ndega saka ndafamba ndakudzoka manje kuuya kwaHauna kuya ndirikufamba ndiri along Pungwe river kudhuze nekunyungwe ndirutiza roti then ndozosvika apo nine ndakuarea kwaHauna Pungwe akudarezve ndakupenda kukurosa Ruda ndirikufamba mashops akuleft kwangu ndikukwira ndazosvika kuarea inonzi kwaGreen kwozoita kwaManunure apo tine tada kuzokwirawo maspuranga manje kuSelborne ndakaona kuti kuno kwakuchafambiki saka ndakamisa pane VW amene yanga iri kuenda kwaMutare ndakamisa VW nepfuti yangu pamwe varume vairi nomukadzi wani tataisa pfuti mubhuti ndarara zuva rechi6 rero taisa pfuti mubhuti makavati chii vana inini ndakati ndakapesana namwe macomrades angu tiri kubva kuMozambique saka ndazwa kuti vari kumanyika reserve ndiko ndida kuenda kuti mondisiye ikweyo
right. Saka tapinda muya ndapfekedzwa chijazo chimwe ngweta nga povu futi rubhutu nemakasha angu ende tiri kukwira takasongana nemota dzemasoja 4 dzatiri kutodzika kuenda kuonde vhare but lucky enough hatinawo miswa because road kuya inenge kuti mota saka tisati tazosvika kuroad inenge yakuenda unyanga pa10 off paya ndaburuka inini ndaburuka ndapinda mumapuranga ndakudzika ndiri left side yeroad yakuenda kwaMutare tiri mumapuranga muya musvika ndazoenda area kunyamunokora tapfuura 10 off yekubhonda yakuenda kundadzika handaona mumwe mudhara anga ari kumagarden dzadziri I think it was my early morning kuma9 there about mudhara anga ari kugarden andamudaidza ndarauya abva akazi tikati kune makomrades ere kunoko kazi wangu asi ari mhiri kwaodzi ndikati okay ndida kuti uende kwawataurira kuti pane comrade umwe anozi ningi ndakapesana nawo mwangu kutobva kuMozambique saka ndida kuti tisangane nawo abva yaenda mudhara thezone after 2 hours azodzoka taona macomrades and amuziwa zita ndandataura zita rangu Max Shungu kazi vamuziwa auchazoya kumanheru komutora mudhara yabva yaenda nditsvakira sadza ndagara tokugarden kuya ndaswera futi yangu nekakasha rangu zvese ndinazvo but obviously anxiety yanga iri very high kuti ndichasongana navamwe here ende unozva uri kufamba uri wega ati honde vhari yese but ndakachengetwa mbuya nehanda Mwari zvazviri kubatsirana ipapo so 6 dzazo chamanheru hatasvika papa tataona macomrades azosvika ko zvakafamba sei ati makandisiya saka tazobira kukorosa hodzi pazinyembe ndipo pane first base katiri kubva mazuva achiboodzi mwatsomba mese mumabhesi angati vanhu vanga vapira mhiri manje azosvika ikweyo tsanangura story yangu kuna amwe macomrades ndatoona vamwe vacho takataura vanga vachipo ndizvo zvakaitika ndizvo zvakaitika asi okay now kwamakonoko ndanda kuenda kuya kwakanozokwanisa kuenda ndakanga ndatanga kuchioperata ndiri manyika reserve DC inenge iri netiri kuitarisa kuti iri mhiri kwaodzi tiri area yacho yese kuenda kobuda uTrice Hill kuenda kobuda nanabhonda tidzika watsomba kuguma kwaZongoro kwamutasa kuNdinguku ndiyanga iri area yataioperata tiri momwe ndatina section yedu nana comrade Peter Advance naComrade Njera umwe aizi Comrade Njera yaisaka sadza rechibageba handinodanga nehosha yashuka here but aibikirwa Njera chete Comrade Njera saka takagara umo that was towards the end of 78 right 78 79 you see that area was now a semi-liberated zone but masoja aizombofamba apo anenge apuwa information kuti macomrades ari pakati and then masoja madzakutsako amuzorewa aigara kwaMurowe area kuita nga takadaenda kuGandanzarau ndiwo amwe aimbofamba vari kuita patrol in that area avo taizomboita maskemish nawo but takazomboronga tiri ikweyo kuenda kobhomba Mount Clare Hotel were 3 sections one yacho yaibva kwaMakoni and whatever it is so tanga operation yedu kuma 7 dzemanheru takafamba kuenda kuMount Clare kubva area yakunana Bhonda kumashure kwebhonda kunonzi area yacho inonzi kunana Nyachiva or whatever it is ndiko takasangana 3 we were about almost 30 or so
atapinda ngemudziva tisiya bhonda iri kuleft toenda kuarea inonzi kwaNyamazi kuya kutaa muNyamazi hatichabiri kuenda kwaodziba kwakwira tiri mumakomo umomo kuzobata rodhi yekuenda kwaMutare tatasvika I think wasvika time takasvika umapuranga muraswera takawanda it was around kuma 4 am taswera the whole day takawanda umapuranga muya mirira manheru kuzovataka Mount Clare hotel dzakuma 7 endowadeti hataenda ende tatine M90 bazooka ndo tatoti ndiro tichasenza for demolition nefuti saka misfortune yekuti bazooka riya rakahara jema nozvaizvo taita mabhombu taienda kwacherera pasi dziwa kuwandisa endoti kuda kuti tiriri harichariri kwazongoti hedu popo futi and whatever it is saka pakuretrita now takaenda kuretrita kanga warubva paMount Clare paya pawatora Rusape road now pane panozoita Bonda turn off the gravel road yetakati ndiyo tinozoretrita nayo and whatever it is because apa mune makutsvakwa manje but along that road taizosvika kune mapuroti avarungu manje avaisa masearch right and whatever so kurafamba manje and we to come back kwakufamba tiri mutara kubva Mount Clare kuya kuenda kobuda kuLondon stores right tasvika ipapo kwauchidzoka kuya kopinda manje kuzo takaenda kotoenda kuguma tiri kunonzi kwaMubvumira kudhuze nekuTrizeru tiri retreat and what the operation was not successful because hatirarere apenga and I think taisaimbonyanyaita maskemish akawanda mamasoja anga akuhla kuuya ikweyo futi because makomo akakawanda kwokuwanda kwakakawanda and whatever it is but nguva yaizonyanyisa during the chirimo nguva yachirimo taiita bhesa mudzimba so I remember tiri kubhesa kutsonzo varungu vakabva vaturira takabuda I remember 2 comrades vakabva vazocapture remember comrade Chaka tirikuti comrade Chaka ngatidzike takadari zvichiri kumhanya kuenda kuna Odzi ndati he decided to want to go the other way kwakuri kuuya varungu vasvika kobata but takabuda nkakawindo kamwe mukitchen so zvechikada kuzotarisa kuti how did I come out of that see but support yotaiona mupovo was very good watengeswa izowanika here and there pane vamwe vavo taizoponda vashoma watakauraya then I remember because isisi katiri kudepartment commander detachment comrades esaibva kunana Chiduku kupi namakoni waipfuura ngekwedu ende dzimwe nguva taizotovabatsira kuti mabva kure mirai tichiende komutorera zvombo kumavhonde saka taiti 6 dziringochaya tasumuka payapayapa would probably get 9 hours anga wazojairira kufamba unenge wakufamba for 9 hours tasvika kumavhonda and so taizombobatsira but pakazoita something chinogara ndirongo chikuya mind pakaita macomrades 2 akabva Chiduku vanga vaisirwa poison muhembe and kufamba kwakutonetsa and whatever saka kuti hatazi mungazotendeserwa macomrades aya ari kuMozambique but tuna DC kuya pane masoja panga akarura tara yokuti kufamba kwainetsa and taienda kugara nemacomrades aya noti kune kumakudhuze nemabhesiba taigara kwakaita kumaminda and whatever it is and I remember that day those 2 comrades passed on that very same night tikatovachengeta but unozozvi kuti
pana wakazokwanisa kuzoenda kwatora here and whatever it is. Zvinhu zvinorwadza kuti tine vamwe vedu vakasara kumasango and whatever it is. Then obviously up to now I always think, but vanhu taingozwana mazita mazati taisabvunzana kuti unozi Ningiba, ungozi comrade so we don't know, ngoti hope kuti vari kuzorora murugare. Then towards December 79 ndo pakazotanga ceasefire. Then ceasefire yatanga, vamwe vakasara variko, vamwe tataenda kuungana paTrials Rupaya pakwakutakurwa, ndisuyo Munyazura, ndesi Dorowa Road, Tapasi, tasvika muTapasi manje. Tapasi tasangana manje macomrades ese angari Manicaland province. And taiti mangwanani tinobuda kupera kubuda mumakemp because tatungoziva kuti you never know, you might be attacked and whatever it is. You went out, then mozodzoka and whatever it is. So takagara kuTapasi from that late December until mid-May. Pakazoita mukana kuzoaza wada kudzoka wakoita POV, uyaiti muite demobilize. So before that apo tata muTapasi muya ndakasongana nemukwasha wangu akanga aenda wakondo, anga ari hanzvadzi yangu, anga ari commander. Saka hanzvadzi yangu apa yakazwa kuti murume wake uri kuTapasi, yakauya vatazi kana sekuru makari ari pano. Saka ndo pakazotanga kuuya my brother nemudzimai yake kondiona, asi anga ambotenderera runditsvaka kuruwa, kwanzwa menosvikira angazwa zamwa ninginanya akakwara asina makumbo bari kuruwa kuruchengetwa, aitenderera ko 3 days vari kuenda vasikaone munhu vakazondiona. Tiri kumande detachment uku, tatinani mwana comrade Tonderai Nyika yakanga azari mukuru wekuprisons, ndiye anga ari secretary commander. Then nana I remember aripaonezana Shikaramba tinedza rimwe detachment commander and what, but vazhinji vacho vamwe ndaizoti tatosangana manje hondo yapera, inenge chef and whatever things like that. Right. Saka ndabva ndademobilizer and then decided to go back to school. So I went back to St. Augustine's. Ndakazopedzesa ma-A levels angu. Ndakandaona nzvimbo paspaces yekuita ma-A levels. Ndasongana naZororo manje, comrade Zororo vati amfana no, kenoti akanga dzidzi muTaundi badzoka kuSt. Augustine's. Mida nditaure naFather Prosa. Saka ndadzoka kuSt. Augustine's. Ndasangana naBaba Prosa vati welcome back. But ndokubvumidza kusoendako out pamaweekend and doro unokwanisa kumwako, but usamwe nawo mwana achikoro vaenda vatezvo. So ndakapedza ma-A levels angu kuTapasi. The experience yatainayo was yekugara tiri alert, ndekuti nguva kangoatakwa pama-elections angasatari, but after my elections I think vanhu vanga vapera kumbofamba uenda vamwe vetu vofamba uenda kwana sadza and whatever things like that. But ndadzoka ndakuchikoro ndapedza, ndakazo uya pauniversity ndikadzidza ndikasangana naComrade Zororo, wanga gore repamberi yake tiri kuita tese macomputers. Tapedza ipapo ndakazombo senza briefly, ndakaita degree remacomputers nemathematics. Saka ndakambosenza briefly kuOld Mutual, ndida kuita actuarial science.
but time yacho we had to register ku UK Institute and wetoda kutsvaka mapounds. Then I abandoned the idea and let me go back with my computers. Ndashaya mukana mu-old misha kuita ma-computers. Zoro ravanti ayomufana unosenzera rumkuseko. We are President Department. So I worked in President Department. That was 85 September up to end of 87. Okay. Apo ndakazota ndaombotry kupinda mu-industry. So I worked for another company for a year. And then after that year, I went back to Old Michoma Computers. And I worked there for a good 17 years. And then I can't come Old Michoma kuti ndikwanisa kuzogara panapo. Because I worked for a head officer, they had masters. Okay. For my workers, and I was also fortunate to get this opportunity. So I've been stuck here for, and I think this is my final place of departure when I when God decides. Right, yeah. So that's my storyline. And it ndinoda kuti tidzokere kwaHondi. Pakauraiwa mukoma nana baba mukuru. What transpired? Right. Inini ndandiri kuchikoro. But kuzwa kondaita baba mukuru ati sangari sabhuku. Saka aizofamba kuti chikafu chedu chapera ngewanawo. All right. Then umwe baba mudiki akadaidzwa kubhesi. Isi panenge papaita allegation yekuti mdzimai yake hasupindirana nemuroora. Then mdzimai yake kwakuchenda kumakombezi kuti murume angorudana nemuroora. I know that sort of thing. Saka apakabaonekwa apakaenda koharaswa ngemakomrades. Inoziva kuti muzvinguva munhu kanga warohwa kana unotanga wafunga akafunga kuti amire ndende kwawatengesa. Saka akaonekwa ari muhelicopter dzeparuda dziya dzinozi kutoti awindi nhingi ari kutenderera nemasojas. Then mukoma cousin brother uyu I think kuti akapiwa something masoja anga kufamba ikweyo kuti akapiwa something kana pane information again. So they were all killed the very same night. And izakazodzoka kuzozwa watourawa. And but my mother would tell me kuti wakarambidzwa kuwanhu kuchema. Saka namai guru vakarara vari 2 nemitumbu 2 yavo yababa mukuru necousin brother. Umwe uyu ari kuchema waega kuenda whatever. Yeah, so I think vanhu vanga vatengesa. And I tell you, so my comrades, we did not have mess on my sellouts. Anditi. Saka ndinobva tapedza baba mukuru yamakatonzwa ende yakaitika muarea menyu muri kuchikoro. Tojamba tienda kwamanga muri vatengeso kwenyu. Zvaifamba sei kunguva iyo? And one incident that you remember very well yamakatengeswa. Yeah, you see, I remember incident. Yeah, ku area yatati kwakune kubonda kwakune tuma estate tuma plot zvagara varungu and whatever it is. So one of these ladies I sense as a maid or whatever it is. I think akaenda kutengesa kuti makomrades ndinoziva panobhesa. Right, yeah. So tiwata and aizviona kuti the nature of the attack yacho kuti vanokwanisa kumusvikira muri pabhesi ipapo ati early morning vanoziva kuti muri nharaunda ikweyo unotoziva kuti pane munhu. But zapovhu yaiasisa pamwe wanga vari vatengesi vamwe wanga vari kusaidi kwedu vazotaura kuti nhingi ndiye akaenda kuti chakati enda whatever. So that lady obviously
apakanga azoya paweekend takaenda kumutora obviously upenyu wake unobva aperera ipapo no that sort of thing. And munhu anenge atoita admission yacho yekuti zvedi ndakatengesa and une musika munhu akadaro zvodawo muti timuregerere. You never know kuti mangwana haendi komutaura futi here, and so kueliminate ndio kune kuri the right thing at that moment. But looking pa situation yemukadzi uyu anga ari maid, ndiye akatengesa kana kuti circumstances nevabereki pamwe yakave suspect yekuti ndiye ari kuenda achiti kuvarungu, zvichida pamwe ndiRobert tapfuma naye akatendera zvakakanotengesa kuti makomrades anofamba soso agera. Uyu mukadzi semunhu aingoenda ikoko achishanda ikoko akabva aita first suspect. Yeah, but obviously you don't start by just killing or beating or what. Unobvunza unozwa munhu kanga warutaura naye munhu anenge ari pachokwadi kana kuti ari kungopomerwa kuzi ndizvakaita unonatsa kuona kuti this story is not true. Depending nokuti admission yanenge aita iye manje akaadmita zvedi ndakaenda kudini mwendo whatever it is inenge yacase closed. But kana mune madoubts dzimwe you just probably hit vongoti usazozviite futiba. But yeah, the point yekuti munhu atoadmita kana kuti watomuona panenge kuonekwa kwakaitwa baba mudiki wedu right. And I remember even time yacho tatine umwe zveya zvokuti mwana musoja kwaSmith kumaraini kuya kana akangoonekwa kuuya but kana imi mauto suspect kwazi murupa information and whatever. So pane clear cases yekuti you don't think twice, you just eliminate. And how did you convince the driver with VW kuti nditakure? Akakutakurai because the driver wanted to help you out of fear kuti munhu ndikasamubatsira pana kana kutongondiuraya nepfuti kana kuti munhu wamakatoona imi kuti munhu akatozvipira chauya. I was also taking a risk yekungoti munhu akasazonditakura achazomisa mota yake abva andiendesawo masoja. But my presumption then was that munhu ese muZimbabwe nese aruda independence. And they are supposed side rawakomana. But ani munhu kumira kwakuka futi dzimunguva kuti zvakangomiswa nemunhu ane futi kana akauya panapa takagara panapa vanototora zvinhu zvese panapa and whatever it is. So element of fear could be on these people. But vanhu ndangaro vanhu vanoda kuti vari kusaidi kwaZimbabwe vatoti atamubatira panapa takumuendesa straight kuenda naye paDC. But havana kudaro vakateerera. Vaisangana futi nemota dzemasoja. Takasangana nemota dzemasoja. Ivo they were also taking a very big risk. Zvida takangomiswa badzi it was gonna be. Ini ndaibva ndabatwa ivo waitoitawo dambudziko futi. But handichatombotondora nezita ravo nekuti kana kuti ndwanani. But ndokozati kakarika VW kamuke blues. Hayo vari kuona program vanokazoti ndini ndiri kutaurwa apa. Handitika. Muri kuarea yamaigara kumabhesi kwamanga kwakazoperera hondo muri. Vabereki vamuchiri kurimemba munoziva kuti uyu kana kuti mujibha kana kuti chimbwido munhu yanga akashinga ndevapa ende vaita mabasa api amunoziva kuti wadzoka tanga tichifungidza kuti munhu iwoyo haaende kukwata mutumwa. Right, yeah. Inozati vanhu kumanyika reserve inzvimbo yaimbogara vabereki vedu vasati vadzika kwaHonde. Saka kwakasara dzimwe hama dzedu ana manyemwa. Saka pane cousin brother aizi Vitaris anga aroora time yacho but ndiye anga ari mukuru wemaona Mujimba. And even apo takaenda kuita operation yekuda kubomba Monte Clay.
ndiye ainatsoziva kuti ngatifambe so ngatidare whatever. But so was a very well known because pana ana Chimpwido wamwe futi wainatsozikanwa kuti also atenge Siba, and whenever panosvika makomrades they will run an extra mile. You see, wanga wakawanda nana Mujiba ndio taisenzesa kutuma kutsvaka forya and whatever it is. But saka there was a lot of support. I cannot count more than my fingers kunoatengesa. Okay. No. Okay. One wanga kunasa ku understand that hondo ripo. Waizoitika wamwana vanenge vano, but it was very rare. Very rare. Taizombo tafuti zvindaiti ndakazombotumira tsamba imwe yakauya kuHarare kuna mukoma wangu. Muri kuHondo? Ndiri kuHondo. Zvaisabvumidzwa ba. Saka but takatotsvaka zvinhu zvokupfeka. Saka zvinhu zviya zvauya manje. Munhu acho akabva aenda. Tsamba makanyora kuti chii? Akabva aenda kusvika papost yemakomanda. Taiva nezvinhu zvaComrade. Ndakandazochinja zita ndauti Comrade Matanda Manyora. Takati jazz band release Matanda Manyora jazz band. Taimba morari kana tasvika papovo inozi I would encourage them toita morari now and what everything and that. And one of the comments takati naye agona kuridza kabhanjo so. Right, yeah. Saka that one incident apo hembe dzakazoya manje ndakadazodaidzwa makomanda ndikarohwa. Yeah. Ndikatorerwa futi ngoti jengwa chikombe kanganyangadza kangarohwa notombotorerwa futi. Kutasa hauzozvi zvinozoita mupfungwa dzake kamamuchaya. Right. Yeah, but I university does. Then tiri kutsonzo ndakamboita one incident yekutenda misa bhazi ana BNC aibva kwaMutare ari kuenda kuNyanga. Takawamisa naumwe comrade ndakapfeka overalls. Umwe comrade akapfeka dress tiriita nga vanhu vanoda kukwira bhazi enda futi dzedu nemagrenade tinayo. Tikamisa bhazi tangoti fambe hatari misa tipe mari bhegi zati mabhegi twemari tuya takatokatora kese nemari. Right, but obviously inenge zvisi sanctioned ngemakomanda ba noza kuti muri kuita musikazi kuchema iri mari yatinoita tirizotenga hedu forya kana kutenga doro ndaso pane musikazi yaizongoitwa vanhu but zvaisabvumidzwa ba. Zvaisabvumidzwa ba. Saka tsamba makanyora muchiti chii ende yakaenda nani? Yakaenda nevanhu pana vanhu vaimbouyawo kubva vari kudzoka kuHarare. Saka ndio vanhu taizotuma kuti ndina mukoma wangu anogara pakati anosenza mwana weMutape. Okay. Saka akasvika mwana weMutape kuti ndiri kutsvaka vanozi Nengi. Mutaura kuti ndakawanana nemuningini wanyu ari kuHondo. Ati mungatibatsirewo nezvakati. Ichame inozi anga zvaishafanira kuzikanwa namakomanda. Because zvikazikanwa unomazopiwa mvumo yacho nani and whatever it is. But takazobatwa pakuti apo akazoya nazvo zvinhu zviya zvimanje akaenda kozviti pfuu. Right. Tikatozviroverwa but inozi kuti Hondo discipline was very important. And this is why I find even my security forces discipline mutemo is something which is and takadzidzwa futi through the experience of the war to be a disciplined person. Wega kuti uchidzora wega kuti ichi ndinoita zvachinoonaka manje. It can risk your life, it can risk that one. And perseverance is another thing where even
hardships, you must continue with your journey. You see, so ndine mabhuku andakazoverenga hangu even wondeyapera, but rimwe racho ndogara ndiriverenga now and then. But hard times never last, but tough people do. See, we needed to be very tough to survive, to continue walking the journey of the war. And obviously, along the line, some people will falter, and whatever it is. Our intentions were very noble. We walked the journey, and but the outcomes at the end of the day, people can ask questions and things like that. Is this what we fought for? You know, you read papers, someone will ask you, is this what we fought for? Me, I always say, okay, whatever I fought for a just cause, and I'm very happy about it. What happened thereafter is not for me. I have not denied anyone their right. I have not taken anyone's mind. I'm worried about the state of greediness at times, which then happens post-wars. People start forgetting each other, or they remember others, or they eliminate others. But obviously, discussion for another day. Yes. And the past 7 days of wonder. Yeah. One day, 2, vazoya day 3, vazoti hatiri kuenda newe. Hapana here dzine ndibve makarara zvenyu mawaridza mashizha enyu mafuga mamwe acho maakuti no ininika hapana kwandichaenda. Probably the next option is for me to die. I know, I never thought about dying. Because if I wanted, I could have just shot myself. But I was convinced to know how I will meet my other fellow comrades. And even if I wanted, I would have surrendered. But I still had that hope that I know I will meet the others. And I still had also that anger. I want to go and be able And finish to the business. Yeah, right. So I never felt, let me give up. And even as I grew in myself, I think giving up was something I would never want to give up. Even when we were young boys, when we fight with someone, so you always want to go for the second fight. I want to. So that is spirit of to know. I think I'll get it today. I'll meet the other comrades. I'll find them. And I was very fortunate that all the 7 days, area and Gaina, Ruda, Kembe, and what I was not identified because I could have been caught in an Alberta in the sort of. And because the poor Vanga or Makipi, it also helped. See, Apano, Washoma on Daka owner. I can count not more than 10 people on Daka Pansotara now during those 7 days. Drew to out, obviously, in a foot and drew to out, couldn't accommodate whatever it is. Nemota and Daka Miss Chingba, otherwise, one hour she just got all of Makip. So it never crossed my mind to say, let me give up. So, is there a battle or an encounter yamakasangana nayo nema Rhodesian forces yekuti after that makavenika satisfaction sokuti ndadzosera kurohwa kwandakaitwa Pasco holiday? Yeah. I remember it was more of us being attacked than going for that area. As I said, it was more like a semi-liberated zone. Okay. So my encounters are very few. And one of the things that I did, but the other comrades coming from far away would then say, okay, can you rest here? Then we go and get material for you and whatever it is. But time it is with my account and got in a tatengeswa. No, Voya Manche, when they get that Babam Taripa Grand Rich.
dzakuya machopa and whatever it is. And we would lose a couple of our comrades there during the encounters. Munodzorera fire, but you know that the unfortunate thing is you'll never be able to really count it, how many people have you killed. Because after the battle, you normally retreat. Most of the guys, you get my soldier out, poor out, whatever. Yeah, but the encounters in that area were very minimal. Okay. They were very minimal. Waizotanga kuti kanga wapinda mberi kunana Rusape chi whatever tumakoni kunana Hweza kuya ndo kwaita hondo dzai dzaiva kuti dzaipsvereredza nemakomune dzai aita lose life and whatever. But area kwedu during our time, I can just remember people who were captured. Then for a few, but it's not in big numbers. So, do you remember the first day you met your parents after the war? Yes. See, parents of mother and father. Yes, I think I remember that my old man was in Bulawayo. So, but my brother was here in Harare. So, when I left Japasi, we did not even pay for that bus. You know, we would just get in board the bus and come here on the carrier of the bus drinking chibugu. And I got to Tumbare, and I took a taxi to go to Waterfalls. Because my brother had come down to Zapas to see me. Tafika from Bari on taxi, on a Rix taxi, and ran up a cat water. Lashika about the Maringata, Mari, no so pure government. Right, so then Takazar and Jamajas and Ablawa Kona, my parents, and obviously. Pane kuchema kunaita vanhu but you never cried. You know that one day unodzisaza chema. Okay. Yeah, but awa mazwana ndangochema zvinokuchembera. Yeah, but see, in war you don't cry. Even muri kuika comrade you don't cry. Yeah, you're not allowed to cry because kuchema kunoza kutanga kupa pfungwa dzozopanduka. Kana even ukarara nenzara asi not. Yeah, so achema but pane song taishaimba iti nemazuva mazhinji ndisipo pamushapaya hapana ruparo vanondichema ndisipo. So we used to sing that song very well. It was also my sister whom I come after akanga and we were fortunate to kudzoka tese. But so it was a moment of joy. You know, joy with the tears. Yeah. Zapane misodzi yekufara. Yes. But misodzi yekuto futi sure yakomana pana vanonga varichema misodzi yekuti vana vanaodzokamba and whatever it is. So takaitirwa mabiko kubulawayo ekutambirwa vana vadzoka and whatever it is. Yeah, I know it was, but I always said mudhara wangu anga ari munhu akagara kumamisha nguva yehondo aizourawa nemakomrades because anga ari munhu ayaya kuti mwana mudiki kwandiri cannot give me orders. Takaenda naye kubhesi ndisati ndaenda kuhondoma. Saka kusvika kubhesi unosvika kuti pamusoro pamberi. Saka iye mudara atoti inini handingamhoresi mwana mudiki ndiye anofanira kundimhoresa. Yeah, so but it was a moment of joy. Kufara kuti vana vadzoka and whatever. But village medu I can count muzukuru
vakafa kuzoita 1, 2, 3, 6 people from our village who did not come back. Yeah, but even vakasongana navabereki vacho ngoti ndakambosongana naye but handinazozwa kuti vakazoenda kupi. But pane pava vekuvillage pane here one vanotoziva kuti nhingi akasarira pakati. Muzvikuru umwe mwana wecousin sister akafira utete. Okay. Yeah. Akafira utete inoita kuti vanhu vaenda kuti vangaenda musango voenda kotsvaka magaka. Pane magaka anouraya. They used to kill a lot of ndo zvakamurayisa muzvikuru. But tiuzongoti hapana zvokuita pandiyo hondo yacho. The boys dzamagana nadzo 5 boys. Did you all come back? Yes, we all came back. Shingirai uri mai ndiyanga kuZBC. Yes. Then the other one, Patrick Mushowa is comrade Matodo. Akaenda kustudy agronomy kuMaputo. Okay. Akazouya muno makazofira muno. Then William Tanauro, I don't know where he is now, but he was once in the army. Saka we all come back na professor. And na professor takatazotodzoka tese kusenda Gasenzi ndikaita tese tikaenda tese pauniversity. So we have been friends since 1972. All right. Akatanga kuenda ndiani imimi ni sister? Sister yangu yakatanga kuenda. Ndiwo akaenda kusvikira pale Panyadzonya. Abva atakwa. I think angangogara almost 3 weeks Panyadzonya paya ndevauya. Ndakazoenda later than. But we never met. Okay. Yeah, that was my next question. Yeah, we never met because apa wakabva Panyadzonya wakaenda kuChimoyo. Takasvikira paDhondo panya paDoroi. So we never met. Ndakazotomuona adzoka ende akadzoka nemwana inoziva kuti hondo yaisabvumidza kuti tiite zvavana vabati zvaizongoitika. Akadzoka nemwana aitoti baba wacho mwana uyo akafa. Muzukuru yatingori naye mumusha. Anditiya. But integration with students and or the community vaka experience ahondo. Integration nema students. You wakabva kuhondo. Wakagara apa na Frank asingatombozive zvake kuti how was it? Because vamwe venyu vakaenda kuarmy, vakaenda kupolice, vakaenda kuchi madepartments akasiyana siyana. Imimi manje back padesk. How was it? Nivana chikoro. Madziso angu airwadza first days kuerenga bhuku. Tobuda misodzi. Yeah. But kusenda Gasenzi, I think my students angaripo anga ane experience yema comrades. Pana comrade akatofira pasenda Gasenzi. Might have had comrade Feferere. Right. So time ndakadzoka waiziva kuti waimboona ma comrades. So they accepted me. Mostly from the fear, I suppose. Yeah, but me, I was not someone who harassed anyone. No. You see, no, I never harassed any. If there are any, probably I can't remember. But see, I would talk, and one of my relative friends, 2 of them, when I was doing Form 5, they were doing Form 1. Right. So in me before I went to the chikoro ndaimbochibvarura chaizvo. Ndakaenda kutogadzira maacids ese aishandiswa muchemistry lab. Ndakaenda kugadzira ndiri muform 5 kugadzirira vanenge vasenzesa mumaform 3. Saka fana vaisenza panze pelab. One wacho aibva kwaHonde
ati mukoma makadini ndikati auraiti ndiwani akazi ndiri Samushonga ndobva paHona ndikati okay yeah saka apo ndakazodzoka manje wanga form 5 tadzidza tesina saka the very first day ndasvika so wana chakabva ati hamusi wamanyumwa here ndikati handitsira because no makamuri panapa tiri muform 1 so I became friends with those two guys, Victor Samushonga, late, then BZ Mori, also late. Taka Mashana, BZ even became more closer because they got a share same room papa university and what. But I was in about some young guys around the and Fukwa Manch. The other friends, Martin, Victor, and BZ, they are all gone. I had only 4 friends from St. Augustine up to this point. Okay. So it's only Fukwa is the only person, you know, they can find it. Did a town I say I would say, Charles, you know, there's this story. All right. But yeah, no, I had a good time with my students and the number and the father process can but over the weekend. You can always go to town, go to see your relatives. But one teacher, Mkoi, I think Tikata Mamtari Mulito Swaro me and Duruma Mambayang, he have up in done. So I offered him a beer varamba. And I didn't marry young varamba, and you beg to school Angari. Like a boarding master, I do my time. He went straight to the process. No, I cannot have a student who will be drinking with me and whatever. But the process, yes, but this student is an adult. How old were you when you went back to St. Augustine? That was because when I went in 76, I was almost 17, 18. Okay, 18. Yeah. Because I was born in 58, so I was 18. So good 5 years, I was 23 there. Okay. So, but the other was I don't know, we cannot treat this guy as these other students. Yeah, and father process support work for my comrades. I think so. But yeah, mom so he then met my brothers. Your young brother is drinking. What? And I was more of it, man. But I always say I did not know the happening and really behavior. Yeah, it all my comrades. Yeah, which is not right. You must not misuse your position or whatever it is to harass or to demonize other people. And I never had. When I sat out and anybody, I not to tell I was harassing or whatever. No. Yeah, and even up to this point, I talked to some of the students. I said, comrade, down. What is happening? What is happening? Let it happen. Yeah. So, this father, what can one say? You know, St. Augustine, it became like a one-stop shop center for a transit. Yevakomana nevasikana vaenda kuhondo. Modzoka, just tell me, muri papo form 1 to form 5. Angari munhu akata sei ninyaya dzehondo idzi? Yeah, angari Masiara fathers. And you know, normally why church, you know, it's a justice. Okay. Christianity, I think, is a religion of justice, and peace, love, and harmony, and whatever it is. And so he was not happy about the injustices tied this Smith regime. I think you find it, my church, I support my comrades. And they were to harass our foot in now.
why don't operate or questioning and whatever it is. Right, yeah. So I think some of that stems from my Christian values. You don't want to see other people doing wrong things to others. So you do then support those who are being oppressed. So that was Father Prosa. You go an extra mile to educate, and even as you talk, you could see what Moon has really helped about the Smith regime. And a lot of people passed it through. You know, I can count my ambassador, how it passed through St. Augustine's. And then the later, you know, Buma, this Amaziripi, and Amazemo, Changangari, I knew that sports news for Sambe. So I think when Prosa died, a lot of people, even my ashes, a lot of people, and I got a good group around the time because I think Panewan or Dick or Mokazo, we are after that, and then I'm not a group person so much because my issues are not to watch it to me. I don't see them of much value. Yeah. But Father Prosa was, I think, he was Andy Smith. Yeah, in the I Batira and the Ayaras were through that. This is why even I told Lawana Chigwedere, why Batira and not so such, you know, they would talk their satire with what are you still doing here? Yeah, you see that sort of way. Yeah. Pajini from St. Augustine to training, then back up to Zapas. Diani Wamagati, I want to say thank you for this. Yeah. No, not one person. You see, as you look at people who are commanders, the number I can say, okay, they never treated people with the harshness, but they told you the line to follow and what is you me also, some of it you find that I was not a mischievous comrade, neither am I a mischievous person in general life. I always value morality, you know, and doing the right thing. You don't want to do things which you want to. So every comrade, I think the spirit of comradeship was that everyone was a friend and everyone would help. Yeah, but I remember when I was doing training, there was one comrade, Jekanyika, and I later met him at college. So I think he was like a commissar of some sort. So after I finished the training, I think I attended some politicization lessons and whatever it is. And you know, about the way he taught us, you know, about what are we doing here and what everything like that. You find it was someone where you decide, okay, this man is teaching us to be strong and whatever. And even after the war, when I met him, I would salute him. Yeah. But otherwise, and there's no one I would say I would never have wanted to meet this comrade. You know. No. I think people who were united and they support each other through thick and thin and whatever. Yeah. Obviously, some would be ruthless and harass other people, but at times to maintain order, you know, you also need to be harsh a bit. Yeah. But
this war, I think obviously when we were during it, there was this element of it. There are some spiritual forces behind the hand and whatever. But then he also asked, God maybe had a role in. God always has got a role in everything which happens. So the person I would thank first and foremost is God for protecting us to be talking together today. But there are a lot of people over I can cite today. They so much when they interact with you. During the war, I know we had one comrade, Muse Jomo. He is now late. But, you know, I would spend a lot of time now. He was older than me, and he would be teaching certain life values. You know, this thing, you know, in life you must never do this. In life, you know, that's all. But now he's now late. You know, he used to stay in Mutare there. So every time I would go to Mutare, I would visit him. When I came into the front, you know, he helped me to acclimatize, you know, and whatever. Yeah. But otherwise, I thank all the comrades for the supporting each other. Yeah. I don't know whether they still do the same, but yeah. And as we conclude, your last message to the 3 people that you met driving that VW, by lift, assuming kuti varikuona program, you know, today. Yeah. I want to thank them for offering me free transport. Be under circumstances of fear. They even never asked you to, who am I, whatever, things like that. Yeah, so I would want to thank them wherever they are. If they are still existing, I would even want to meet them. And just sit like we are here and say, thank you so much. You saved my life. You could have decided otherwise. That area was going to be very difficult to walk alone. Because there are plantations and the road, you can't get in the eye, so it was going to be difficult. So I would want to thank them. If they are still alive, they must recall sometime in 1978, they offered a lift to a comrade. I would want to meet them. And then, so obviously, then also those guys who gave me a dozen of yeah, I can't remember the delivery van then, but if they still remember sometime in Honda Valley where they gave a dozen of loaves to a terrorist. Let's let them contact me, and I'll be happy to meet them and give them back their bread. Yeah, does it? I did, yeah. No, Comrade Max. And for the BNC bus, I want to apologize for the money. But I don't know how much it was then, but the currency has since changed. But yeah, thank you very much as well for this opportunity. I'm still, as I said, I'm writing my book. And as a comrade, I always feel that after the war, I'm not participated much to the nation. Okay. Yeah, you know, when you started doing your professional careers and whatever, yeah, you know it. But then when I also reflect on what is happening in the country, I always think maybe if I was also part of this, I would help somehow. Yeah, but with age again, you always ask yourself, do I want to still go back to?
I spent quite some time, 10 years in down south when I was doing my IT work. Okay. So, other people were busy getting farms and whatever. Me, the only piece of land I have is my house and the rural home. Yeah, but other people have got the land, but I don't know whether they are utilizing it to the benefit of the nation as well. Because, land is a scarce resource. Because every country has got boundaries. So, but the population is growing, the land is not growing. Yeah. So it becomes scarce by nature of the numbers now. My cry is that if people, those who have got the land, let them use it productively to benefit, so that those who don't have it can get food. But if you have got the land and they are not using it, it's better to give it to someone, people who can use it. Yeah. No, that's politics for another day. Yes. For today, Comrade Max Shungu. Okay, thank you so much very much. Mr. Tafumani. It It was a pleasure. Yeah. And we say Wangai. Wangai. Thank you very much, Wangai. It was a pleasure meeting you. We can talk politics the other day. Yeah. No, that's fine. There you heard it from Comrade Max Shungu. And to the BNC driver and conductor, he said, I'm sorry, zvakanga zviri zvenguva yehondo, but havachazivi kuti yakanga iri mari. But to the three people that gave Comrade Shungu a free lift in their VW, and a blue one, if you are watching this program, he said, let's meet and talk. And the other one, Dianji, the delivery truck driver, hanzi wakandipa dozen rechingwa kana uri kuona program ino. Kana if you remember there by 1978, by now I think mavasekuru matoveni zvizukuru hanzi aiwa uyai tigare pasi tidye futi chingwa chiye tipanane tidzoserane zvakaitika munguva yehondo ndezvenguva yehondo tichidya chingwa tichiseka. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. And if you are watching this program wherever you are, and if you feel you also want to give us your piece of history, mungave makanga makabata pfuti, mungave maive mubereki, ndimi maitawo basa rekubatsira kufamba apo neapo, manzwa vachitovhunza kuti vachitaura kuti ndine mubereki wandakasangana naye ari mugadheni make ndakamutuma kuti enda unotsvaga macomrades, unovaudza kuti kuna Comrade Max Shungu vari kunoku. Uyo zvakare mujibha, kuna mujibha akaenda navo, akafamba navo, munogona kunge muri mujibha akaitawo basa kunzvimbo dzakasiyana siyana chimbwido zvakare. Tibatei panhamba dziri kubuda tigare pasi titaure. My name is Robert Tafumani. On behalf of Zim News Beat TV technical crew, we say keep watching. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo aibata imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo aibata imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Magorira mumakomo